Advocate Fadzai aiwa vaiva vachibhowa the ruling party, the regime ZANU-PF panhau aiwa yezvinhu zviri kuitika nyika yeZimbabwe, political instability nema-human rights violations, achikota aiwa from the SADC treaty. Sabina mashoko abuda chinyogwa anoti subscribe like or on the bell icon. Fadzai anobhuya paendo pake onyora achiti countries where citizens are arrested while protesting are extremely privileged. Imagine living in a country where hosting a private barbecue at your home gets you tear gassed, tortured, and jailed without trial or bail. Imagine living in a country where private students' association meetings are banned, and if held, lead to torture and arrest. Let us always be peaceful and uphold the rule of law. Let us remember that the Constitution of Zimbabwe is supreme law. The Bill of Rights is binding on every natural or juristic person. Anobva akambana awane this picture ramuri kuona pascreen rakanzi principles, objective, SADC common agenda and general undertakings. Tikatasa pa section 3 panyango pachinzi human rights, democracy and the rule of law, solidarity, peace and security. Ndo mashoko anouya achitaurwa pana Fadzai achiti zvaanotaura hazvisi zvinhu zvingobva musoro make, but zvinhu zvinoto enforcewa neSADC kuti aiwa member states uri pamusoro panyango pachinzi SADC and its member states shall act in accordance with the following principles. Noma principles anouya achitaurwa pana Fadzai achiti aiwa Zimbabwe must act according to SADC principles asitetewa. Pinda comment section medu kuti dzamafungiro enyu munoti kudii pamusoro mashoko ake. Aiwa musakano subscribe or like, turn on the bell.